dambudziko kana richinge rawira umwe wedu, dambudziko rinenge ratotiwira tese senyika. Nhasi tabuda takananga kumvuma, kumvuma kwataenda kunoona mukoma vakaita dambudziko. Vanoti ivo mugore ra2019 vakavhunika gumbo, zvazosakisa kuti vange vari vanorara panhoo kwenguva yakareba. Asi chekutanga, kana unga usati wasubscribe paYouTube channel yedu, subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Also, don't forget to follow us on our Facebook page, Saint TV. Hande tinozvinzwira nekuzvionera kukuvara kwakaita mukoma ava. Isusu kana tinge taona, ngatitsvagewo nzira dzekuti tinge tiri tinobatsirana nawo, tisangoti taona tobva tangoti Mwari vakuporesei, God bless you. Dambudziko rakadai idambudziko rinotoda kutoti tiite konde tibatsirane nehama yedu zviite nani. Ngatinzwe zvinotaura. Makadi zvenyungo makasimba here tiri nani iri semiri uri ndizvozve ngodaro. Chekutanga, mhuri yeZimbabwe ingada kutanga kuziva kuti zita renyu munonzani uye kuno kwatiri ndekupi? Alright. Saka inini ndoitwa Norman Rukato, ndiri muguta reMvuma ndokwatiri. Saka ndikugara muMvuma ike zvinezvi, ndoitwa Norman Rukato, ndo zita rangu. Alright. Mune makore mangani? Ike zvinezvi ndine makore 41. Alright. Mungada kutizivisawo kuti chii chakaitika kugumbo renyu? Tiri kuona gumbo rakazvimba mukoma, uye chii chakaitika? Zvakaitika rini izvi? Gumbo rakazvimba rakatyoka 2019. 2019 ndo parakatyoka. Rakatyoka paipi. Saka ratyoka paipi ndokubva ndaenda kwadokta, kwachiremba kuWell Hospital. Saka ndobva vaona kuti Dr. Packet vakanditarisa vakati gumbo ranga ragara richirwadza bichana. Saka nokudaro ranga rava weak panzvimbo yarakatyoka iyoyo. Saka ivo vanoti general vaiti inenge bone cancer, but makadhi vakanyora kuti inonzi something like osteogenic sarcoma. Saka ndiyo vakanyora panhandikire, but vaiti kutyoka rakaita kwakusiri normal, because pandakadonha pacho ndikatyoka pasingaiti kuti ringe chifarira kutyoka, but nokuda kuti bhonzo rinenge ranga ravagara riri weak panzvimbo iyoyo. Saka ndosaka rakatyoka. Saka nokudaro vakati kuti vakwanise kuisa simbi harikwanisi kuti ribatane. Saka raida inonzi total hip replacement, vobvisa socket yemukati mebhonzo, then mozoiswa simbi, then that part vozoisa kulab, so that waone kuti chii chakanyanya chinowanzo kuitika kuti ringe chichoka. But handina kukwanisa kuita sei kuwana mari yokuwana simbi yacho kuti inge ichiiswa inge ichiitwa total hip replacement. Saka ndakagara. Saka nokufamba kwenguva rakabva ratanga kuita growth, bhonzo riya rakabva ratanga kuita growth, richikura. Saka growth yacho ndo yakarezvimbisa zvarakaita izvi. Kuzvimba kwarakaita kwaisi nyama, but ibhonzo riri mukati ndo rine growth. Saka growth yebhonzo riri mukati ndo yakaita kuti rizvimbe zvarakaita izvi. Alright. Timbodzokera mashure kumhuri yenyu zvakamira sei, tichitarisawo kuvabereki, masiblings enyu, tichitarisawo zvakare kuti mimi hamuna mudzimai here nevana? Inini handisati ndane mudzimai nevana. Saka pandakazotangawo kurwara kuzorora hakuna kuzombobuda. Then ndakakurira kufamily yanamai, ndokwandakazvarirwa nokukurira. Family yanababa handina kubvira ndakamboendako. Saka ndakakurirawo family yanamai yamai ndokwandakakurira ikoko. Saka vana sekuru hanzvadzi dzamai dzese dzakashayika. Munhu akangosara ikoko sofa ndi mukoma mai guru vari kuma 70 something years, vari kumusha kwavakaroorwa ndokwavariko. Saka ndo hama yandototi hama yepadhuze handinayo pahama dzangu dzese. Ini ndakazvarwa
ndina sister yangu iri 1. Saka sister yangu yakazoshaika, ndo munhu wandandasara nayo futi akashaika 2005. Kubva ipapo ndakabva ndangosarawo ndingori munhu ari 1 kubva 2005 ndichingorarama ndingori munhu ari 1 ndakadaro. Ko kubasa patime yachona mune kubasa kwamaienda here uye zvaimairizviritirawo sei before? Tichikura pandakatanga ndakamboshanda manatm mabakeries, then ndobva ndazobva kubasa ndakuenda kunoita mufundisi. 2010 ndobva ndakaenda kunotanga kutraina kubible college, ndobva ndatraina kuita pastor ndokugraduata. Ndagraduatawo ndobva ndagara pabible school. Ipapo ndobva ndatanga kuita lecturer futi, because pandakagraduata kabva ndidzosa bible school ndiite lecturer. Saka ndakambogara pabible school ndiri lecturer for a number of years kusvika 2016. Then 2017 ndobva ndakazobviswa bible school ndakuunzwa kumvuma kuzoita pastor. Ndobva ndazoita pastor mvuma 2017. Saka 2017 ndobva ndakauya muno mvuma kuzoita pastor. Alright. So kureva kuti kusvika pamazokuvara muri mufundisi zvenyu? Kusvika pandakuwara ndiri mufundisi ndiri muno mumvuma. Alright. Saka kereke iri kubatsirawo sei kana kuti yakabatsirawo sei muchitarisa kuti makakuwara muri pabasa muchivashandirawo? Ipapo panoti nese manje, because yehope kubva kuchechi manje vanhu vakatomboedza even inonzi chii fraternal yemuno muvhuma, pastors fraternal yemuno muvhuma, ndakatombozamawo nepainogona napo kufona kunana general secretary, kufona nana coordinator kuti please kumufundisi ari muguta toita sei, because mufundisi ari kurwadziwa. But yehope haina kuuya sezvandaifungidzira. So munorarama sei manje? Titarisa kuti mupenyu hwemunhu uendere mberi, unodawo zvikwanisiro zvakasiyana siyana, muri kurarama sei? Panapa ndepenyu here imba yenyu kana kuti munotorenda futi? Saka pano pandiri kugara ike zvinezvi ndiri kurenda. Ndiri kurenda pandiri kugara ike zvinezvi. Saka kurarama nemari dzokubatsirwa nevanhu kunongori at least well wishers, pane 1 or 2 vanowanzo kundibatsira kana ndichida help, ndikataura navo kuti ndikuda help. In fact muchechi mandandiri muna elder 1 arimo, ukuthi ndikamuti ndikuda help anokasika kundibatsira. Then ndikozoita umwewo arimo futi zvakare kuti ndikamuti ndipowo zvemari yerent anokwanisa kundibatsira. Otherwise rent nditori stress yokuti unova chinongofunga every time kuti mwedzi unobva unopera ndobhadhara rent. Vakaipa. Saka Medication ndikuona mumba mune medication yakawanda, mapills munotenga sei manje? Saka handizvo zvinongoitika pakuti mari idzodzo andachipiwa nevanokwanisa kubatsirawo idzodzo ndo dzandachitenga mushonga. Fanike ike zvinezvi ndakatomirira kuti because ndane chest pain this week. Saka ndakaenda kuhospital musi weMonday, vakati nditorwe x-ray. But isizvo ndaenda kutorwa x-ray because handisati ndawana mari yetransport yekuti ndikwanise kuenda ikoko. Although pane mumwe munhu akanditumira mari ye-x-ray $20 ye-x-ray yazvo, but apa ndakamirira kutsvaka mari yetransport kuti ndikwanise kuenda kunotorwa x-ray. Zvakaoma. So kuti munge muri munorapwa, quotation yakamira sei? Kwainzi panodiwa mari kuti munge muri munorapwa munoiswa simbi.
kuti mugone kudzokedzana zvakare. Ike zvimwe quotation yakapedzisira kutariswa namumwe pastor wakamboenda vaida kuzama kutsvaka help, vakanotora quotation yacho yavakatora. In fact pandakapedzisira enda kuGwero hospital kunoonekwa nadoctor, vakandinyorera phone number dzevanhu vanosupply simbi dzacho. Saka ndoko wakazonotsvaka quotation ikoko, ndobva wapiwa quotation yacho. Quotation yesimbi yacho it was 1550 quotation yesimbi yacho. Yanga iri 1550 ndo mari yanga iri paquotation. 1550. Alright, kozoto kwana chiremba kuti basa racho rese riitwe. Kozoti manje kuma-hospitals, ma-government hospitals hakunyanyi kudhura sereke pakuti zvinhu zvavo zviitwe. Because akafona kuGweru futi, Gweru hospital kunzwa kuti surgery yacho ingaita mari. Saka akanzi surgery yacho since ndisingatariswi nguva idzodzo, akati generally surgery yacho inofanira kuita $300 in general. Because apa ndipo saka vakwaziva kuti zvisingazoda zvinhu zvakawanda sei mishonga kana zvinhu zvakasiyana siyana. Plus also pane problem yeblood. Pandakapedzisira kubva izvezvi pandakabva kuhospital musi weMonday, level yeblood rangu yanga ichinzi shoma singaiti. Ndakamboitwa transfusion muna December. Saka pavakadzokera vakanotora futi full blood count musi weMonday pandakabvako, vachiti ndofanira kuitwa blood transfusion. Saka is another issue kuti before surgery ndofanira kuitwa blood transfusion because blood rangu ishoma zvisingaiti. Saka iye doctor aiti is affected nenyaya yegumbo iroriri, ndo affecta production yeblood mubody. Because ivaiti blood racho rofange riri pa 13.5 but rangu riri pa 4.2 kutaura kudai. So ndo pariri which is around 25% of the blood rinodiwa mubody mangu ndo ririmo chete. Saka vaiti fanifara kutanga paitwa chiro chizoenda ndofanira kuitwa blood transfusion so that ndinge rine blood rakaita se blood rakawanda rokwanisa kupinda musurgery. Because nelevel yazvitomboiti ndipinde musurgery nelevel yeblood randinarege zvinezvi. Apa ndodiwa kuti muitwe blood transfusion first. So saka ndo zvimwe zvine zvizocontributa pamari yacho yokuti tione tingaita sei. Saka generally around $2,500 inokwanisa kunandikira. Because so far hangu handisi kuti blood riri kuita mari kana vachibhadhirwa blood transfusion. Because kumahospitals vatoudza kuti kuno mazuva ano hatina ropa, mamakotarira kuti iri kunotenga kune vanotengesa blood. Alright, kune vangada kukubatsirai varipo, ndoziva kuti mhuri yeZimbabwe ine rudo, vachada kubatsirana nemi, vachakubatsirai. Mukada kutiwo mashoko ekuti kudii kwavari, kunyange avo vasati vakubatsirai, asi tichitenda kuti vachakubatsirai. Ndotenda kuti vari kuwanogona kubatsira because Mwari Mwari variko, Mwari vanotirangarira nguva dzose vachitichengeta for a purpose. Because pane nguva dzokutiwo uchitoona kuti life yangu gwara randiri kuita pamwe but utoona kuti kuna vanhu vanogona kutongoshayika vachitongoenda, iwe uchitongoramba uchirarama uripo. Maybe because God has a purpose for that. Saka namashoko akawanda but chandogona kutaura choti kana vari kwavanogona kubatsira, Mwari vanogona kuvaropafadza, Mwari vanogona kuvazarirawo nzira kuti zvinhu zvavo zvifambe muupenyu kurangarirwa. Mhuri yeZimbabwe ndofunga muri kungozvinzwira panapa. This is our brother, this is one of us. Handiti dambudziko kana richinge ratowira umwe wedu, idambudziko rinenge ratowira tese. Chindari panapa akutoda kutoti inini newe tinge tinobatsirana
kubatsirana naye tisu totori hama dzake. Ndofunga anatsotsanangura kuti kunyaya yeveukama kurutivi rwehama zvakamira sei. So I understand kuti tinowanzonyora kuti God bless you, dai Mwari vaita kuda vaita kuti zvifambe, dai Mwari vapindira, zvakanaka izvozvo. God bless you yakanaka, but action ndo iri kudiwa panapa zvakanyanya. Panapa kuti murume uyu zvake zviite pakudiwa mari. Umwe anogona kuti handina mari, but $10 unotori nayo izvezvi. Umwe anoti handina mari, $5, $20 unotoziva kuti unoikwanisa kubatsira hama yedu. $50, umwe 100, umwe even 1000 anogona kutobatsira nayo. Mari yako kazhinji pawakaita mari imwe tinotonodhakwa, imwe tinoita mapati, imwe tinoita tenga hembe. But this time tiri kungoti mari yako ngaisave a life, ngaichinjewo upenyu hwehama iri panapa isiri kunzwa zvakanaka. Aiwa, imi mandikadzi rudo rwenyu semaZimbabweans. Aiwa, ndinodada nemi nguva dzangu zhinji. Ndinoziva kuti muchapindira panyaya iri panapa kuti upenyu wamukoma wedu unge runodzokedzana, vange vari vanopfuurira mberi neupenyu vachitenda Mwari kuti aiwa, ndine hama dzangu muZimbabwe dzakamira neni, dzakandipa umwe mukana zvakare woti ndinge ndinorarama upenyu huri normal. Thank you very much. From Uncle Saint, Saint TV crew, for now, it's much love and God bless.